Maxwell Chikumbutso anozikanwa kuti yesterday akanoenda kune mutungamiri wenyika achinomuratidza mamotor vehicles nemamotorbikes aanoti haadi kana peturo kana magetsi kuti azvichajise. Panapa uyo achionekwa kunzi mukomana uyu he is a convicted fraudster, a armed robber, akaarrestiwa multiple times ane multiple cases. Sanapinda mashoko anobuda achishamisa vanhu anyorwa pana kuti wasubscribe like or on the bell icon. Team on the news days zombo ondanyora chiti Zimbabwe's social media went into a meltdown after self-proclaimed investor and entrepreneur Maxwell Chikumbutso, who was once a guest at Chikuruge Maximum Security Prison, was paraded before President Emmerson Mnangagwa at State House. Chikumbutso was showcasing his alleged latest invention, including what he claimed to be the world's first self-powering vehicles and motorbikes that run on radio waves. It has since emerged that Chikumbutso was arrested in 2018 on 6 counts of armed robbery alongside 5 accomplices. In his bail application, when he was being represented by Admire Rubaya that year, Chikumbutso denied involvement in any of the offenses. He told Justice Roger Manyangadze Foroma that he was operating a successful company pioneering new technology and inventions. He also claimed that he was famous for good work and he had substantial assets in Zimbabwe. Justice Foroma said, although Chikumbutso claimed that he had substantial assets comprising movable and immovable property, he had failed to provide a single title deed as an exhibit in court. Ndo mashoko anobuda panapa chinonekwa kunzi mukomana uyu aritori nenhau dzake dzaonekwa kuti muna 2018 anoonekwa kuti mukomana uyu ane property yanga inayo but akafeila kubuditsa mapapers anoratidza kuti ndiye the true owner, zvinonyatsoratidza kuti he is a fraudster pamwechete ne-armed robber. Panapa mashoko anoonekwa kunzi panapa nyika yeZimbabwe social media yazara vanhu vachiti chekutanga mukomana uyu invention haizi yake yangotorwa straight from China. Chechipiri onekwa kuti mukomana uyu atori mhosva dzake zvake uye achimira pamberi papresident. Ameno munozvionawo sei? Motodze mafungiro enyu pena comment section medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.